Dumela, dumela makhulu. Right, Killer Zivhu destroys Hopewell Chin'ono and Jonathan Moyo. Ah, gore rino, ah, tinonzwirira. So pandiri kusangana netweet panapa yakanyorwa zvikanzi, "Interesting observation. It's perplexing how some individuals who initially fled the country and accused the government of persecution suddenly change their tune when they express a desire to return, accusing Chamisa of wrongdoing. Hopewell and J Moyo are examples." Right, ava vaJonathan Moyo, vaJohnson, ndovekumadhesi pakangonzi Mugabe, musi wakangonzi Mugabe ato under house arrest nchi, vakangonyangarika munyika, bva vatorova pasi, bva vatoenda. Right, varova mabude, ndobva vatanga unoti nini kini atoenda, akaipa, akazodai, akadai kadai, vachitaura zvavaitaura. But iko zvinezvi manje, nenyaya yekutsvaga dzvene rekuda kuti vachidzoka munyika, vakaona kuti pakudiwa plan B, ndobva vatanga kuataka Chamisa wacho. But kuna 2018 uko vaitombomusimbisa, aiwa, Chamisa chichichichichi, avaripo vakadadada. Iko zvinezvi vakangorova U10, vakadzoka, vakuda kuchinja nyaya. So apa ndo nyaya iripo mhuri yeZimbabwe. Tobva tasangana, vabva vabatanzirawo naHope. Ah, Hopewo yake ndo yayangoti everyday anenge achingotaura zvese, munhu wekuti akungorotomoko ameno kuti tingamufananidza nani kana kuti ameno akungorotomoka, akungotaurawo zvese zvese zvaangofunga nguva yacho kuti zvinenge zvinomake sense, ndo zvaakungoita. Saka angobatanidzirwawo ipapapa achinzi vanhu ivava ndevekudhakwa. Ndo nyaya mhuri yeZimbabwe ndava nayo pano, ndakakubatirai panyaya version kuti vakomana ivava vari kuzivikanwa vese, zvinhu zvavo zvavari kuita and nemamotives behind avo ari kuzivikanwa kuti hazvisi zvinhu zvekuti kuda kurwira kana kubatsira maZimbabweans, no, but zvinhu zvekuti zvibatsire life dzavo ivo. So ah, mazuva ano amen zvakutongoda kuti iwo sedunga munhu wotongonzwisisa paumire kuti aininika chandiri kuda ichange, because these guys, vamwe change vari kutoda kuti ichinje mudzimba dzavo, vaite mamillionaire, vaite mari, mhuri dzavo dzidye dzichiguta. Iwewe zvokuzoti iwewe uri nzara, uri kudidi, hauna basa, uri jobless and stuff, ah, vanotozozvinzwa ikoko. So mhuri yeZimbabwe, ndo nyaya yandanga ndakakubatirai sanyaya yemetisian. Munozviziva kuti inini I will never disappoint. Ndino